Thank you so much for joining us. Welcome to another special program we call Oscar on EARGROUND TV. It's a program where we take it softer and tinopoza chimbotaura nevanhu vakasiyana-siyana, different personalities in Zimbabwe, regionally and internationally, of course. So we get that opportunity to discuss with them by public demand. Yes, you wrote to us. A lot of you wrote to us, and you wrote to the producer saying, please bring Mr. Mbare on the show. And definitely Nasiti now. So let me not waste much of your time and introduce Mr. Mbare. He's a veteran Zimdancehall musician. And Mr. Mbare, tokuchingamidza pa EARGROUND TV. Yes. Magasimba ere mukoma. Luthia. Yes. Kinnah ndiani? Kinnah. Kinnah anobva nekumbare mukoma. Asi Kinnah anowanika kana pa connect kwa ziya. Zinotaura ziya. Do panozoya Kinnah. Asi for the meantime makamera na baba Blessed panapa na baba Malia na baba Esnat. Na baba Esnat. Kinnah asata kwana. Asi mukandi connectera microphone. Kinnah anouya. Anofauya Kinnah. Kinnah anouya. Atore time. Anobva asvika Kinnah. Kinnah, satasvika kuzita kuti Kinnah. Yes. Iwo nonzaniwo? My name is Malia Kin Size. Malia Kin Size. Yes. Wakazvarwa kupi Kinnah? Ine ndakazvarwa kuKadoma. Kadoma? Yes. Ndoko wakaitira primary yako zvese, ndoko wakakurira? Ndiko kwandakapedzera chikoro changu, ndikazotambirwawo nana gogo nana sekuru kuMbare. KuMbare? Yes. Vakawanda vanoti Kinnah hadi kuti vanhu vazive kuti akakura sei, akaenda primary kupi. Ichokwadi? Audi? Aiwa, takatovaudza kuti takakurira kupi, tikadzidza kupi, vese takavaudza. Vese vanotoziva kwatakakurira, kwese vanotokuziva. Tichitarisa like Kinnah sataenda kumusic yako. Yes. Tingati Kinnah munhu anofarira chii? Kinnah unofarira chiyo? Ine ndofarira mangoma. Mangoma ndo andofarira mukoma wangu. Ndo andotoda. Ende ndikangonzwa mangoma ndotofila flexible. Unonyatsonzwa free? Ende ndabhanya ndikangonzwa mangoma. Zvakatanga rini? I think kunana 2012. 2012? Yes. Ungadi makore mangani Kinnah? 2012 inini nangadane 21. Ungadi 21? Ndopa makatangana ana Sekalazi? Yes, nana Soldier Love tatri tese, nana Killer T tese, takakwana. Vakawanda vanoti ndipo pakatangira Zimdancehall iri papo. Yeah, pakamboitika nyaya painternet ichinzi mapioneers eZimdancehall yakatanga kare dijekesere iyo yepioneer. Yes. Ndipo pakatangira Zimdancehall. Zimdancehall inotangira ipapo, asi isusu takazoya tichipindawo muZimdancehall. Zimdancehall takaiwana iripo. Yakatotsigiswa kudhara nana mukoma vedu akatotsigisa Zimdancehall. Anani? Ana mudhara Potato? Ana mukoma Potato kana ana mukoma Dadza akandova akasimbisa kaZimdancehall. Tabva tangoti regai tingokopa ukaskiri takapindawo pamwe tingazvikwanise. But takazvikwanisa. Saka imimi? Yes. Killer T, Sekalazi na Jalava? Yes. Makaudzana here kuti ngatichitanga movement kana kuti uyaibva nekwake uyachibva nekwake chicheka. Pamwe pacho zvinoitika kumangoma unenge wakatotumwa naMwari panyika panapa kuti utoparidza mashoko ako. Saka unotozoona kuti panapa ndakamira nemuprofita futi paside. Saka connection yacho inenge ingori 2 minutes. Munobva matongobatana ukatonzwa mwana wemumwe achitoshaura padapapa utombode kana 4 lines. Unotonzwa kutoti mwana ane chipo chake. Saka utadze kutambira ane chipo chake. Right. Mataura emimi kuti Zimdancehall yatanga kana Sauro. Yes. Endera mberi. Tinoda kunyatsoona kuti kusvika pamakazotanga kutsikisa album renyu yekutanga. Kuti makazotanga sei? Ine ndagadzira album rangu rekutanga ende rakatambirwa. Rainzi chiro? Ndi Mukuru Ndimambo. Mukuru Ndimambo. Yes. Right. Rangari matrix up ya kuti amwe matrix vangada kuziya. Pa Mukuru Ndimambo ndipo panga panana vakazobvuma ndavacheka sechigero, shuwiro yavo kuti pfunisa chisero, minduro yangu haireve kuti chero. Zvaunonyora zvinobva kupi? NdiMwari vanenge vakutuma panyika panapa kuti utoita zvaunenge uchitoita euda wakatofamba. Unosimbisa Mwari mubasa rako? Jaja ndo vanototungamira.
Hapana, ndiwo vanototungamira. Mwari ndiwo akatotitumawo kuti tiite mabasa ese atiri kuita panapa isi. Saka ndiwo unotozongozvitambira pakuti nditori nechipo changu panapa, rega ndizame kanhu kakadai so ndiite so. Otoona kutoti wakatopiwa chipo chako chakatopera. Zvakangoendeka. Zvakangoendeka zvakadaro. Yes. Asi pachikafu unofara chipo. Ngoza handisambogona muchinyatsoudya imi. Munofara chii? Chikafu. Mr. Mbare. Hai sadza tinodya isu. Ndo favorite? Favorite food yangu isadza. Nechi? Nembura kana nyama. Serious? Yes. Saka makatorerwa mbora bo? Ndotonakirwa ini. Yamukati muchiri mudiki. Yes. Chakaita kuti muzive kuti ini ndofana kunanga music side. Yes. Muri kurangarira kuti chii? Pamwe pacho unotozoona kutoti nekwaunenge wabva. Even kana kuma primary schools. Waingoiri kana pamberi pevamwe vana. Wakutoshaura pa prize giving day chikoro chese chakanodaira chese. Utoona kuti panapa ndatonakidza chikoro chese. Utori kuprimary. Saka pamwe pacho unenge uchiri kuchikoro uchitodzidza. Patinozoona wakura kutoti aiwa ndicho chipo changu chandakatopiwa. Chii chinokutsamwisa? Isu zvinotitsamwisa ukangodhisa vamwe. Wamudi vanhu vanodhisa vamwe? Yes. Unonzwa kuti ase munakadhiswa? Aiwa, hatifariri vanodhisa vamwe. Rudo rwakangokosha pakuita zvinhu zvedu. Ingoita love pane vamwe zvinhu zvacho zvichingonakidza. Tikangoitirana rudo tinoziva kuti Mwari vanotitarisa, vanotitungamira. Zvinofamba zvakanaka? Zvinofamba mukoma. Tichienda mberi nehuruko yatiri kuita iyi. Yes. Iwe wakapiwa zita rekuti Mr. Mbare. Yes. Mbare. Yes. Just paserapo. Yes. Nepaunogara. Zvakabva kupi? Mr. Mbare. Mr. Mbare izita rekuti music yako iyoyo ndo inenge ichiitisa kuti zvidhindo zvigadzirwe. Kune vanhu vobva noimba kamo. Vakawandisa. Sekalazi ningi sevasinganzi Mr. Mbare vesava. Iwe wazonzi Mr. Mbare zvaita sei? Inini ndakatogara nditongori Mr. Mbare. Pakuti ndanga ndisingade kana kukundwa ende hapana wandinoda kuti andikunde. Ende kana ndatanga basa rangu ndatanga. Handidi zvekukundwa ndo zvandakangoramba chete. Aiwa handidi kukundwa. Saka muzimdancehall kubva pawakaitanga iyo. Yes. Hapana kana waunoti uyu akatombondiomesera. Inini ndanga ndiripo kana pamacup clash euda. Ndakatorequesta cup clash rimwe gore. Zvikanzi ashaya waanoklasha nayo. Hanzi muZimbabwe washaya? Tikakumbira vese vanoklasha vachirwisana kuti timboklashe na Mr. Mbare. Vese vakazviramba. Mashoko iwawo muchinaona nhasi? Ndichinawo. Alright, ndokupa example. Kune mufana ari kupisa uyu ulungende. Ndini ndikuvhunza saOscar. Yes. Tikati mufana wekutamba naye ero pamangoma. Aiwa, asi wekutamba naye. But amire futi nemi. Asi pamangoma kana tatanga mangoma anoziva zera rake remangoma. Mangoma nezera. Mangoma anezera, pane vakuru nevadiki futi. Kana chiti pa vakuru nevadiki tuchasa pamakore here kana kuti muindustry? Muindustry. Umwe anokwanisa kugara muindustry hapasina zvaruita? Yes. Munoti chii? But pakukura pacho ipapo. Isusu tiri kuti kana iwo uchinzi uri kukura handiti. Chiitawo music iri matured. Yekuti kana muzukuru wako anokwanisa kutenderedza mangoma akaenda kwaakaenda. Tinotoona kana ana Nhengi, ana Douglas Chimbetu. Inga vanongorowa mangoma mudhara wani tichingosipakwa wani. Ana Peter Moyo vachitorowa mangoma tichitosipakwa. Ndo paunoona kuti music yacho yanga ingori matured. Do you know that you're a legend? You know that you're a legend? Yes, I'm a legend. So you're humble? I need to humble because zvakawanda euda ndikanyebe zvangu. Aini zvetu manhingi netumanhingi andikwani. Aiwa manhingi ndokuti uri kuti chiko audi chii? Ini nichandisingade. Ini kana dhina iri ndotorida. Because rinondibatsira futi.
zvese ndinotozvida Elder. Asi iwewe kana ukasvikawo pana Mr. Mbare wakadhisa Mr. Mbare wakavenga Mr. Mbare zvako wega. Isu hatidhisane nevanhu isu. Muri married here, Mr. Mbare? Yes, I'm married. How is the marriage life? Idene mumba mangu ndotofarawo nemudzimai wangu nekuti anotonditirawo zvihombewo ndichitoitawo zvandinenge ndichiita. Yes. Zvakakosha sei kubatanidza imba yako apa uchiita futi basa apa uchizikanwa nenyika futi? Zvakakosha sei kuti imba igare yakasimba? Imba inotofanira kugara yakasimba because iwewe pabasa rako kana watongobuda pamba handiti uchiti wadai so iwewe. Kana wakubasa chitongoita zvekubasa upedzere kubasa, zvekumba ndezvekumba. Okay, saka zvekubasa zvano kusangana nezvekumba. Zvifane kusangana nezvekumba. Right, this is Kinnah and we are continuing with Kinnah. Hansi freestyle for the meantime. Poster flow, burn up the Babylon, tell me na guanso. Fireman a blaze, fireman a rate, fireman a blaze, but a fireman a great. Fireman a ear, fireman a trace, fireman a blaze, but a fireman a create, but a burn no this. Fire we go blaze, not a clock and kiss. Right, but Kinnah, internationally, yes. Wakamboshare stage nani? Takashare stage na Turbulence out Jamaica. In Demarco, takashare tese stage. Tikaita Octane, takashare tese stage. Tritese. Wakatowanda akomana vamwe wakatobva kuJamaica vachiuya kunoku. Tichitoshare tese stage tiri kunoku. Uri pakati pavo? Yes. Jamaican stars? Yes. How did you feel? Unotofara wakutoti vakomana vavane rudo. Ilove yavanenge vachitoti showa here. Saka ndo patinoti humbleness inobatsira futi nerimwe side. Handiti? Yes. Atingabve pachirongwa ka tisina kutaura nelegend tichivhunza futi mubvunzo. Unoziva muZimbabwe mune nyaya iri kunetsa ye-drug and substance abuse. Yes. And there's a powerful musician. Yes. What's your word to Zimbabweans? Isusu tiri kuti say no to drugs. Madrugs haatenderwe. Kona kwako iwo nokuti vakawanda vari kupengereka. Pana anokwanisa kukontrola madrugs aya kuti aini ndogona kuakontrola senge mutoriro wanetsa mukati menyika uyu. Iwewe wega ndiwe unongochifana kuzvicontrola. Handiti? For your life. Because iwewe ndiwe unopedzisira wakupenga, harisi drug rinozopenga. Unoziva Kinnah, tichitaura zvedu tikunakirwa, but muZimbabwe mune nyaya yanetsa ye-drug and substance abuse. Yes. As Kinnah, a leading Zimdancehall artist, unoti kudi? Isitototi madrugs ngaasatenderwe. Madrugs ngaasatotenderwe Elder, because madrugs anogona kutikwadza, anogona kutipengesa futi. Saka zvemadrugs izvi angazvitomiswa. Kona kwako musicians anorova madrugs, zvinoaffecta chii? Zvinokuaffecta iwewe life yako. Because unogona futi kutopenga nemadrugs. Saka sometimes madrugs Elder atofarirwa. Hazitodiwe zvemadrugs. Aiwa, asina kupedza nguva tiri pamadrugs. Yes. Asi unorova madrugs here? Chibva clear because wakawanda vari kuti bvunzai Kinnah anorova madrugs here? Aiwa, inena handirove madrugs. Ina handirove madrugs. Unorova chii? Ndakatozvitadza. Nice one. Ndakatozvitadza zvemadrugs. Ndinganyebe zvangu. Ndingatomwa drink kana koko zvaro. But zvemadrugs ndakatadza Elder. And Kinnah nimwe stands ndogona nchikuona pa stage. Yes. Kapatani kako kuti unongori wakavhesi soka uvosiya mic so. Yes. Chimbondudza pattern iroro. Really it's like kuti music yako ndo inenge ichicontrola vanhu vanenge vachifarira music.
Takataura tikati kana ngoma ringori machuwa. Kana chuni riri mashuwa. Maiki inotenderwa kana kuiswa kuhomwe kuseri kunoku. Unoimbirwa song yese yakapera. Inotenderwa kana kugara pasi microphone. Haindi ndotobvuma kana kutokwira pa stage yakadzima mic. Song yangu inogona kutoimbwa yese yakatopera. Saka zvinoratidza kuti mafanzi ako anokuda ndi? Mafanzi angu anotondida kwete zvekunyemba. Iwono wadere. Aiwa ini mafanzi angu ndotomabiga ende ndiwo vanotosimbisa zvese. Zvese. Tinototenda nekusapota kwavanotoita mangoma. Right. Kinnah, kune vanhu vakawanda vari kupiwa zvinhu zvakasiyana siyana. Yes. Vari kuita macampaigns, maartists ari kuendosa vanhu vakasiyana siyana. Iwono zvonose. Izvi hazviriko. Asi sometimes pamwe nguva yako inenge isati yasvika kuti ukwanewo ipapo. Asi toziva kuti munhu anokuda nemoyo wake anongokuitira zvaanenge achida. Chishuwo chako saKinnah. Yes. Tomboti wasangana nemubatsiri panapa. Kinnah ada kubatsirwa chii? Kinnah taura chokwadi Kinnah. Iwo munhu akauya pamberi pako pakati Kinnah ndokubatsira nei chaizvo kuti zvinhu zvako zvifambe. Unoti kudii? Isusu tinototi tiri kudawo mastudios. Zvimwe zvakawandawo. Nepekushandirawo nemabhendi edu tichiita zvatinenge tichiita. Hapana problem. Totoziva kuti basa redu rakatopera kudhara. Ima mufambe mega munonzi munofamba netriple spliffers ani? Triple Spliffers family. Vangani muri kuemploya vanhu vangani Mr. Mbare kubva pamakatanga zvekuimba? Mabatsira vafana vangani? Ambokuvhunza ese. Inini ndine vafana vakawandisa euda. Vekuti ndikatanga kutaura panapa ka. Tinotanga tatoti pamwe zvinogona kutovhiringidza vamwe vanhu. Panoti Buyaka, poti Gina Marina, poti Shaxi, poti ana Rodney Killer varipo ipapo. Ende ukatonzwa umwe wacho futi sometimes ka wakavarairwa unogona kutoti Kinnah ndiye ari kuimba. Sa Rodney ka. Unogona kutonzwa kuti Kinnah ndiye ari kuimba. Kinnah storipo. Vafana vangu vandinenge ndinawo ndichiitawo metsi dzangu dzandinenge ndichiita. Asi ivo nekundirespecta kwavakandiita inini pamangoma. Love yavo yakakwana pandiri. Right, pane imwe question yatakapiwa, yakapiwa producer. Hanzi muvhunze Kinnah kuti sei Kinnah panouya kumashows. Yes. Anoimba masongs ake akudhara. Sei asingaimbe dzinyowani dzake dzinonakidza. Yes. Masongs akudhara anorohwa. Ende music ye tinotozoimba nditi pakuti ndo inenge yarequestwa for that time. Mafanzi ndo music yavanenge vatotaura kuti ndo mangoma atiri kuda kunzwa panapa. Saima mudi kuririsa mafresh here. Ayo mafresh akazara. Sei musingawaimbe palive? Tinotomarowa mafresh. But song yako unofana kutanga waiintroduce handiti. Onzwisa vanhu kuti iri kuenda nekupi. Ende unogona kuintroduce fresh tune. Rotadza kunzwisisika. Rinenge chifana kutanga ranzwika fresh tune. Ende ipapo wabeliever vanhu kuti song yakapenga ozoona paunoiperforma pa stage kuti inotodairwa. Inotodairwa zvakanaka. Andika. Isusu regatimbopukuta dikita na Kinnah. Let's just take a short break. When we come back, it will be time for the third and final segment. This is Oscar on EARGROUND TV. So, gunshot ready. Takatichi, I've got the wings from Joe. Turn it up, Lord. I've got the wings from Joe. Turn it up. Now one and him, Jaja, you make me free. Set me life and you make me see. Mbare we are chan no fear, but Jaja God, you are one on me king. Please, you feel push up me level. Pan get a layer, no the evil. Father God, make me life come settle. That's why we say them are here. Oh no they. Shamari, yoga. Aiwa, ndosa kwa chifarisa unokuchinakira unobako. Kinnah, atikapedza chirokwaka. Tinataura Sauro. Yes. Sauro angari mondoro, just like you. Yes. And you shared moments. Yes. What do you remember about Soldier Love? Chimbotaura.
Paipai takatorasikirwa negamba Elder. Igamba rakatoenda. Ende varipo vari kuda kutraya pattern yaSauro. Asi tinoziva kutoti Sauro akatoenda. Akatoenda. Vanogona kuteedzera vakaita sei asi hatifunge kuti vachaibata isi. Saka tingati here ichokwadi ndakati Sauro akaenda nemangoma. Unoramba? Sauro haana kuenda nemangoma. Akasara nani? Mangoma akasara kuConquering Family. Asi tiri kuda kuzoziva kuti akasara nawo ndiani, because kuConquering Family kwacho vakawandisa maConquering. But tichamunhonga one achauya ari the original Sauro kuConquering. Kuri mudzi wapiwa nguva yekuclasha, ungado kuclasha nani muZimbabwe? Sati tavhara chirongwa. Iri nyaya yeclash. Kuti chitandara zvedu ungade muZimbabwe muZimdancehall kuti iwewe chimbouyayo kuclash. Ndoda vese anoda ngaauye. Anenge achingoda for that time Elder ngaangorequesta kuti tiri kuda clash naKinnah. Tiripo. Munenge muripo? Tinenge tiripo. Anoda kungoclasha naKinnah. Inini if you still remember pakaitwa macup clash yenyu tina naSauro takarambidzwa kupinda muclash. Zvakatonetsa. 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 Isusuka say EARGROUND TV. Kinnah tinoda kukutenda. It was short notice. Yes. But wapa producer Tafi. Mukana. Wekuti tikwanise kuya panapa nditi? Together with Mirazvo Productions nditi? Yes. Saka Kinnah mashoko ekupesera kumhuri yeZimbabwe ndekuti chiko? Mashoko ekupesera kumhuri yeZimbabwe tinoti vanga vakamirira zvinhu zvavo zviripo. Ende zvakazara. PaChristmas New Year hapana chamuri kuita? Zviripo zvatiri kuita zvakawandisa. Anditi? Asi tichanosangana nazvo zvedu mumanhingirikini nemumanhingirikini umomo. All right, Zimbabwe. I'm Oscar Pambuka. I'll leave Kinnah with the last song. Tatovara. Yes. Bye bye. See you next week. Yeah.